then hazvisiri izvo zvinoitwa izvozvo unosvikidza mazero evanhu unomama kuinene ichocho kuisa mana mazere anogumatiwa nadadetsana zvinozoitwa ndapo here vasikana unosvikidza mazero evanhu asadaro ipo kuklina kwacho asikana munongoklina apa chete panooneka every time munozvitrechi munodi kupusha masofa kuklina kuseri kwemasofa uko ndokuklina kwacho here kokuko klina izvo kuti tifare chete ndizvo here kwakoniseka kuzambia kunohoda maona zvakachipa here zvakatooma kuzambia kwanokurinakafamba zvakanaka asi zvakatooma hazvisi kuchinja saka ticheri maaneti nemanapeni tikumari patwevanapo ndikusanauya nato konotsvairepo nemopu unodi kushandisa broom pakutsvaira then mopu moshandisa mongoita zvinhu sezvazviri mopu ndeyekukorobhesa broom motsvaira ndozvinonditsvanyaremete zvinhu ngatingoishandise sezvazvese pamakona makachena ndozvandinchitoshandisa izvozvo mai murungu wangu sorry ndingaita kunge ndamhanya kana kuita sei kana kuti ndiri kukushorai asi ko mari yangu inoyari inasikana yatochi 1 month tongoti 2 months because unohwa kutopera apa takubatawo Christmas ndinchida kutumirawo zvinhu kumusha kana kuenda kumusha kuChristmas yese yakwana here nguva yese kuenda kumusha naizai ndinokupa mari yako handina mari izvezvi zvinhu zvakaoma uye unoononge zvinhu zviri nyore otanza una mari musoro wakaruka uri kuoneka musha wakarukiswa nani here kana ndakarukwa mahara handite tichirukanarukana vamasikana vanogara panapa its okay mari yako ndokupa izvese hazanda nemari ukuona kana uchindoona ndichibuda ndichifamba ndichitengesa ndichiita sese ndinonge ndichitoneziva kunzoko ndichishandira iwe kuti udye utori nelaki hapana mwana wangu pano zvinhu zvakatondiomera asi zvinhu zvangu zvikaita usanyanya kuvara ndokupa mari yako ndokupa izvezvi handini mana nchitika kumusha ndinchida kuendawo ndichitumirawo kana ndatadza kuenda manje kana zvinhu zvakamira zvakadai so manje nandizoziva manje kuti ndoita sei nati basa renyu ndinoda kuti riitwe nemazvo kabhati kana mari yacho isinganyatsouya manje ndokunoona kuti munhu anoguma akutongorara ndokupa mari yako vai don't worry ndokupa mari yako inyeti zvipari zvinhu zvakatooma handitiri kutoona kuti kana mwana wangu chaiye panapana kutotadzawo kutogara neinoti zvinhu zvinenge zvakaoma iwe nechidototi utondibatsira sometimes pane ndisipo pai uchisara pamba tichingodaro ndinokupa uri munin'ina wangu tingori family ngatingogare uchizoti ndine mari yako ndinokupa don't worry kana wakuda kuenda kumusha kana zvinhu zvangu zvatambanuka ndinoita plan ndokupa tiri family sure tiri family uri munin'ina wangu kana tikati titogara panapo usanyanye kudhipisa usanyanye kuzvitora ndiri musikana ichichi utori munin'ina wangu kana uri panapo ona tiri kungogarisana semukoma nemunin'ina iwe utori munin'ina wangu hatinamboinosiyana unomboziva 2 years dzandakambokusiya nadzo idzodzidzi pandawanerewo mari ndokupa kana ndisina ndinzwisisewo ndinokupa mari yako don't worry handiti ndinokupa ko mari zvemari zvinomboda kumbonyanyotaurise kana kuda kunyengererana sterek zvemari zvinechida kungoti kana chigarisana paunyengererana aiwa asi kuti ndikaiwana ndinokupa ndizvo zvachiiwanai kuti ndoda kuishandisawo chiti ndikazokunda panapa ndakugara ndakarara munozozvide kana ndinokupa mozozvibvuma here kuti ndakati tine ukama hama yangu iwewe usanyanye kuwala pane stoku yangu pane stafu yandasiya kumufakoti pandinongonotora mari iyo handinogona kuti akupinda muholide pane tuhembehembe twandasiya koko tweChristmas pavanoipa mari yangu handobva ndatokupa mari yako usanyanye kufunga pandiani panobvanuka sekunge hameno kudaro ndiani kwanonoka kuti anorwara ere aiwa mira ndiani kwe nei michichi nei wenda kutedziri newe ndine mhosva yeinewe ndinokuziva neiwe wona faiwa kana newewo
ndimi ndada kudira mbudzi yamogara nayo. Inotiseka zvinhu usingasekesewe. Ndine shamwari ndotamba naye musikana. Aiwa paseke ndotamba naye. Iwe ndotamba naye handizvide. Ndotamba naye. Iwe ndine ushamwari newe. Handizvide kuti Sorry madam, ndakuti ndimo. Nini doing? Wakudzira upenyu. Yes. Yeah? Nini ndotamba naye? Ndochita ungite. Mwemiedzo inongouya vedu. Sorry ma'am. Asi usadaro. Muedzi wauri kuita usadaro. Uri kuzviitira zvauri kuita. Ziva kuti hausi muroyi, vanodheerera. Vanokuteerera. Nani wewe mfana hiyo? Iwe mfana iwe nayo. Chiko ini. Wakakwana ere nayo. Akudi. Chonga chaira chitamarira pandataira. Arikuzoti wachaira ndiwe shamwari. Ini ndikuita zvekuyadhi kwenyu. Iwe uri kuita zvekuyadhi kwenyu. Chanetsa chii? Wotota kuisa kuunganidza oworera marira. Iwe ndowakundudza zvekuita. Ayo sandijairira wanzo. Kana wakandikweretazve kuti unondiudza zvekuita. Iwe ukandijairira wanzo. Usaite pamuromo. Wazvinzo. Ndakupinda muyadhi menyu. Ndokukwatura izvezvi kwete mangwana. Uchikwatira ini. Iwewe izvezvi. Uchikwatira ini. Izvezvi. Zvauri kutaura unozvimirira here? Ndozvimirira uya. Uri kutemba neiwe? Uya kunoku ndikurova. Handiuyi ikoko nekuti ndozove ndikauya ikoko ndokukwadza. Ndiuya. Ndokudamburira damburwa zvinhu. Uya undirove. Uya undirove. Ndokudzikira apa iwe. Uya. Uri zvinzwa here? Uya. Ndakudzikira apa naMwari zvedika. Uya. Ndati uya. Ndatidi zvendokudamburira. Uya. Wakadzaidziwa. Uya. Manje waita laki kuti panotatadza kudarika. Uya. Asi kana uine simba chiuya iwewe. Uya. Uona zvaunoita. Uya. Kana uine simba chiuya iwe. Uya. Uya uri iwe. Wakadzaidziwa. Haukukwatura. Uya. Haukukwatura. Wakadzaidziwa. Right. Kana ari mapurisa ndiwo achataura kuti iwe ndowakandinga pano payadhi pedu. Pabhosi wako ndepazasi apa. Handiti. Uyaiwa panapa. Zvazvakanakira ndezvekuti kana ari mapurisa achienda kukwadza ndinozvidifenda ndichiti iwe ndiwanditera. Inini urikwadza inini. Chiuya. Inini. Chiuya ndopautoa kuti iwe weka. Mari yakoka. Siane mnokwadzana. Ndokwadza. Maisigauke ndokwadza. Maisigauke kana zviri zvondakuva ini. Uyai kuno. Maisigauke motirovesa mani imi. Iwana maisigauke. Mutsiye katsika kenge kutedza mara ini muchitsvaga makuhwa ini. Muri kutenga idzi muri kuzapa yatangira. Muchindirovesa imi muri vatu vairi. Chingorweka tuwana nemukuru kuti ndopi ani mukudherera. Imi mazvinda papi? Ndinokudamburai mazvinzwa. Iye muri wangu mutara wacho. Muchamuona. Kana ndikakuripotera kumapurisa muchazviona kuti hamuna kungwara. Majaira vari mwenyu vanokukitidzai musikadzoreri. Mona kuuya kuno kune vana vasivizere renyu muchipindira nyaya dzamusingazivi. Muripwa dzevanhu mazvinzwa. Alright. Imi mainhingikini maishoroma chiterei murume wenyu kwaakatiza kugirlfriend mazvinzwa. Izvezvi matizwa nemurume maakupinda mudzimba dzevanhu munoroja pano imi mutikwanire imi masescam uri sewe patisangana apa mene uswe iwe udzire muswe wewe Dzoka. ndikazviona kwazvinozva. Dzoka. Mamkase. Kunevhe unongopinda usina kana kutombonokawo kana kondo zvaunoita pambedha wangu sadaro. Haunoke unongori kana wapinda. Kungani makati we are sisters. Kureva kuti zvandakataura kuti we are sisters. Ndinochida kuti ufile free. Usanyanye kuzvimanikidza. Pai gara apo. Nei, basi Gara apo. Haunowe.
tichigara apa kokapinda ndine vanhu naivai ndine vanhu kokapinda ndine vanhu alright tomboti wapinda munomu ndine munhu wangu kana ndine murume wangu munomu makazoita murume if ndakakuti uri sisi vangu tiri masisters handiti doesn't mean kuti wakuita zvaunoda wakuti ausikuona kuti wakudarika boundary pai neiwe fai izvo nei mwari naivhai unozviitire asi sei uchibva kuita kushare respect neni kuita kuti disrespect kusvika pastage inyeti handisi kukupa mari yako ko mari yangu ingondipai kana isisi handisi kuramba munin'ina wangu ndati ndikaona mari ndinokupa but una wakuenderera wakudarikidza paunofanira kugumira hausi kuzvionera mutemona haumufadzi sho mablankets andinowacha ndini mototi ndagarirei panapa ndiri kunhuhwa kana kuti chii ndakutongenda tokunetsai ingowani ndiri kushishikana wani kuti ndini siri kuwana pei pano mari ndakati mari ndinomuka usiku utema ine ndikuisai basi pamunokurosa bhodha muchienda kuzambia kwenyu mimi ndinokutsa ndakakuchengeterai memba ino asi nhasi kugara kwandaita pabhedha panapa pamaunonge ndakukadzirai mari ndinokupa mari yako ndinokupa 2 months idzi ndinokupa vai kana chitazisa ndinandanayo ndisati ndanayo unongochitoti nditore kupi ko mari yacho nditore kupi like now wakungoita zvese zvaunoda unongopinda pamangu without a knock unongoita zvaunenge wanzwa kuda iwewe unozviitire chii aiyo zvawakuita ina handichafari nazvo handichazvide kuva nherera chitanzi kwanyika unoshandiswa nevana vamwe mahara nditoriwo nherera tese titoriwo nherera muri nherera ngatinzwira netsisi tichengetana wakomana nyika iri ndokuchengetana kwacho ndakati ndinokupa wani mari ndakatindapfeka zvidhende kana ndiri kupiriodha musadare ndakuenda hangukofu ndozvanatati ndiyo zvokunzai akafana chakaona vai uyaka pano ndokumbira uye pano sorako wati ndokumbira uye pano kwakanaka here kwakanaka ndaichitango kukumbira regere pane zvezvandikaita ndokutoona kuti hapana kwatosvika tichisera tichirovana zvawakaita zvipi sorry handiri kuona ndakudzokera sorry kamidzoka sorry wotondidonzisa kuti kana wanditee sorry nambokutee hauna chawaisa apa iwe handino ndatombosvikapo sorry taura tinzwi ndachingokumbira uregerero pane zvandikaita zvokuti tiswere tichidenhana tichirovana ndatonoti hatina kwatombotichirovana ndachikumbira uregerero pane zvezvandikaita zvokuswera ndichikurova tichizorovana because handina simba ndakazobatsirwa namai vaivaya kuti ndizokurwisa ndachikumbira uregerero handiri kuona kuti wakatozobatsirwa nevanhu ka kuti mabasa erima wakatoita hana chitokumbirawo ndiregererewo pane zvezvandikaita zvakaita anenge sokisi rangu dai sorry dai kurunzi ndinotambira mari ini ndikana ndakapfeka sokisi rakadai sorry aiwa pani handamboya nditanyaya yemari sorry zvavo zvimwe zvinoonaiwa wakomana vamwe tiri nherera womana hamuna michonetsera mari dzedu tichitotambura dava izvozvo ndikuzvihwisisa sana chinokumbira regerero wandiregererako kwase kutamba tese zvakanaka ndingaite sendi ndingarambe kukuregerera jesu kristu akafira zvitazo zvedu tikamutuka tikamupomera sakadi ndakaregera koini ndinani zvangu violence sure alright then panyaya yemari yayani ndaunotiwo unyatsounoti murungu wako haasi kukutambirisa sana chingofunga kuti unongondisa chimakeup ndinyasa kuona kuti unogona isa mamakeup sikaona uchingondisa makeup handiwaona ndokunonzi kugarisana uri kuzvinzweregeza ndokunonzi kugarisana taifanira ndongosovha maproblems ngwese panotozitanga kutukana tichirovana tichiita sei asaonekwa pandakazodira medhemu wako wako wadira upu paya
zvakaposa zvandidzingisa hazvo basa asi sezvinei allright saka iwe uri kuti ndopota ndichikuisa makeup manje makeup yangu inodhura kaizoenderana nemari yako inoita mari usually ma30 iyo mari yako ndine 50 ka nei usaunzoti nondisaka 1 ndo zvazvinei zvakutoreva kutodii utangoita ma10 wangonditsawo 10 kana kuti 25 kana aiwa 15 aiwa reka tizoona tikakubvuma ipapo ndikaita sei asi nyaya yawo nayo yakanaka reka tizoona but paipa yashamarika wakataura zvinhu zvoitetika mulife mangu papi popaipa wakandamisa nemukomana yavo parodhi apo wakatotaura zvinoitika ukanga wazvibatira kuiwe wakomana unowanepiwe yakachena here mvura yako yakachena haina zvainazvo iwe kondozoziva here kuti kwaunenge wabva unowanza varume kaiwe vangani atingambomwidzane varume unokuwanza taura tinzwa titakambhowa niko iwe wanga wandibhowawo unoziva ndozogona wakatopfeka bhutsu dzangu shamwari apa inini zvaibuda here asi ungavhova nenyaya dzako unonyadzisa nechokwadi ndo zvinotoitika mulife mangu zvekuita unoziva kuti ndikadanana nemukomana kana atove serious zvio zvokuti atove serious ndosvitana wana tete kwapi nekupi anobva ashayika mangwana acho anobva atofa nyaba kochi chinodaro handisi kuziva iwe unoziva kuti anobva atofa konei hanzi ndiri mukadzi wengozi mukadzi wengozi saka manje uchazviita sei zvauri kuraisa vana vevaridzi iwe ini ndonga ndichidawo kutsvagawo kuti ndirorwe iye munhu wacho obva afa tikangoita serious anobva afa apa vave vangani mufungi 5 iye wedi angawo chii 5 ava usatize kanhayo wakutyiza 5 ava uchiurayisa usandarouzama kutokuti undibasirewo manje ndoubatsira ukaneka unozivawo iwe 5 mufunge uchiurayisa chete kokuchimira naiwe kutsvaga varume kwacho naiwe unoziva chinoitika ina handisi ndototsvaga ndotodiwa iwe muchigodi unozoti handimbonyatsosangana nemunhu anondida iwe unongochimbowaona kupi wakomana avo kungodiwa asi ngoziva ndo inokwezva varume iwe ndotodiwa wanzo unoziva kuti mumwe wandikadadana naye tatoenda anga ane mari munhiye wanzo tatoenda kumaintroduction chiti mangwana ari kuyazonditora achivhafa akangodzipwa kouyu ane guwa ronyoro uyu akatongofawo futi arwara here semakifira ntaramo angodzipo aiwa unoda munamati ndichamwarika waita ako nekuti yananisa nekugadzira chi runyararo handiti ndinobatenda ipa pasi dambudziko rako iri rinotyisa haiwa rinotyisa saka ndakutora sika kwandanchienda ndatumwa mejeri wangu ane maorders avakabva nawo kuzambia here saka vane chii ndikuperekedze aiwa sarako wongoshinga handiti upenyu ndo kushinga nekunamata handitika wepliya uzonditiri makuhwa aiwa kana kumakuhwa hei kuko ndowanisweiko handite zveupenyu wako here ko ndikazviudza umwe munhu zvinomupei iwe ngonamata chete allright because at least ukatora boyfriend ausuzoti inogara papi ende kana asina pekugara pakanaka manje apa iwe unongonyatsoziva kuti murume wacho chii akadi hauzvioni kuti aiwa kutotora boyfriend ndozoti havana mabvunziro avanondiita vanotondionda vanogona smart vanonyatsa kuvapedzera nebvudzi rakanaka ugondeti ndoende iye mukomana wangu auya